Eh, kazwai vazukuru mukwazimana tateguru. Popano pamabwera pachitwa patiu tazvo. Zvanzi pamauya pano panonzi pasekuru Tasvu. Zvorini? Ndizvo ka vazukuru. Penango kune kwamo kune kunango mufuna kukwatama nawo pano penango kana mufuna rini kupinda kwaTasvu marasika. Kana kuuya kwamaita pano mune chinangwa chekuendera kune imwe n'anga isiri sekuru Tasvu ndakuzivisai kuti ndini sekuru Tasvu. Kana marasika kwamabva mbonyi makananga zivai kuti marasika modzoka moenda kwamakananga. Kana mufuna kuora Tasvu ndini. Kana mamuchima wabva kwamabva mune chinangwa chekuda kubatsirwa nasekuru Tasvu ndini sekuru Tasvu acho. Zvakanaka. Apa ndikayangana nkanena kuyamba kuwera pano. Eh, kana ndakakucherechedza kudai izvi vazukuru muri muno mudare ndiri kuona uso hwenyu huri kuratidza kuti hausi hutsva muri vatsaru muno mudare mama makambopinda kani muno mudare ke Akayamba muroora rubona. Akatanga kupinda mudare rangu muroora pamhuri yenyu ava ndeupi apa? Nemwamuna wake. Nemurume wake ndeupi? Ndewapi? Iwe ukava kuni? Iwe unogara kupi murume? Eh, ndinogara kuupi? Kubasa kupi? Asi ndinoshandira kuSouth Africa. Paboni. Papi kuSouth Africa unoshanda kupi chaiko? Ndinoshandira kuNorth West kuPotchefstroom. KuPotchefstroom. Northwest. Northwest. Wapatira chipi? Ko pachiri ndiani? Mumwe wa number 2 from you ndiani? Ndi vatezvara hanzvadzi yemudzimai wangu. Ah, ko uyo ana chiheti chauri? Ko mumwe ane chiheti cheuri? Ndi amai, mai vemudzimai wangu. Ko uyo uyo akavhara maziso ngabvise chiheti. Ko mumwe akavhara usi maziso ngabvise chiheti Bvisa heti mama. Ndi amai vangu nyakubereka. Undo akabereka iwewe? Eh. Vamai vako vakabereka iwewe ne? Okay. Ko ari kwakutanga kudho? Ko ari kumupedzera kumucheto kudho. Kumucheto ko mwana wanzvadzi yamai vangu ndimai vangu. Ah. Chabu. Zvakanaka. Ukona nkani yese tingachite nkani yese imwe mudabwera mukapinda pasi penyu mukaona zvamudapedza asi ndakuuza kuti iwe ndoko katenge mama wako. Eh, nhau yese vazoti iripo ndeyekuti makapinda pagirazi makaona zvamakaona asi pakazopinda muno mudare mangu ndikakuudza kuti iwewe mukomana enda unotora amai vako. Ndizvo ni? Ndizvo ka? Eh, wangu makati panoda ana amai vamudzimai naamai vako. Chabwino. Zvakanaka. Padabwera amai mudzimai naamai vako vadapatiwa ndovona. Pakauya amai vemudzimai wako naamai vako iwewe akabatwa ndeupi negirazi rasekuru panapa? Ndamai vakabvunza vakapiwa tsvimbo vakati tsvimbo ndii ndabatwa. Amai vokubereka. Amai vakabereka iwe. Eh. Chabwino. Zvakanaka. Iwe. Iwe mutsikana una tsvimbo. Iwe muzukuru wangu wewe wakabatiswa wakabata tsvimbo. Uchitiwani zina rako? Unonzi ani zita rako iwe muzukuru wabata tsvimbo? Taura zvinonzwika. Taura zvinonzwika, taurisa. Ruramisai mhosva. Nyaya yaudabatira tsvimbo yokuiziva una nharo? Nhau yaukabatisirwa tsvimbo iyi une nharo nayo here? Unopikisa here? Unoramba here? Handirambi. Chabwino. Zvakanaka. Iwe murapashi. Iwe mwana wacho mukomana. Ko nkani yakufa kwaanangu aroora wiri musha mukuiziva? Ko nhau yekufa kwevamwe varoora vaviri mumusha umu uri kuiziva here? Hongu kunana varoora vakafa vaviri asi ndisingazivi hangu kuti zvakakonzereswa nei. Unoona mukadzi wako ndiye ari palist rekufa kuziva? Mukadzi wako ndiye anga ari palist rekufa uri kuzviziva here? Haa nemurwere hwacho maitiro avo handingarami. Kuti kurarama kwake kondini pano? Uri kuzviziva here kuti kurarama kwake kwaaiita kusvika nanhasi uno upenyu hwake hwabatwa nasekuru Tasvu pano? Hongu nokuti masvikiro andakatanga ndichiita pano muna October ndakasvika naye achitumwa achiti iye ari kuvharwa mweya. Aitadza kufema. Achitadza kufema. Uzati adamboota pakati apo kuita katete. Uri kuziva kuti akatombosvika pakuonda kuperezeka chaizvo pamashura. Handizvozvo chaizvo. Iwe ruramisai. Naiwe ruramisai. Varoora vaviri kumashure kuda uraira chani changa kutadzira chii? Varoora vako vaviri vaukauraya kumashure uko wakavaurairei? Vanga vane mhaka ipi kapa kuti uvauraye? Apa pasina mhaka asi kungoti Zvakangobudawo zvakaitikawo. Baba urangouraya baba pasina maka. Wakangovauraya pasina chikonzero chawaurayira. Unoona mpwere? Unoona mpwere? Unoona muzukuru? Nkani yayamba kundisokoneza kani nkani yandipata mtima mweseni nkani mukuidzwa rini? Nhau yandishungurudza mumwoyo mangu inhau yekuti mese pamurapa hamusi kuiziva. Kuti ndafamba dani? Hamusi kuiziva kuti yakafamba sei nhau iyoyo. Kana ndavhevheri ine ndapatiwa pano e, ndikurevareva paiwa paiwa ngadafiriseri paiwa dafiriseri paiwa dafiriseri e, nkani iyo ndikana ndakumana nayo pasi padzuva. Kana neni ndiri kutaura pano ndiri mhepo, panguva yandakararama ndichiri mupenyu nemadzitateguru angu ese achiri kurarama havana kubvira kusangana nenhau yakadaro pakurarama kwavo. Wamva kana unoreva? Wanzwa here nhau yandikuda kutaura? Ndinonzwa. Ngani kundivawa yekuti iwe udatenga choya nyamuroora. Hanzi nhau iri kundirwadza ndeyekuti iwewe wakagera bvudzi remuroora rekunhengo yake yesikarudzi. Ndinobvuma nekuti pandakaita ndakachemedzwa nemwana saka kuchemedzwa nemwana kwandakaita ndakafunga kuti kuda pamwe ndikagadzirisa muzukuru wangu zvinondinakira. Urachemedzwa chi? Wachemedzwa ne? Mwana akachema. Mwana akachema ndipo unogera muroora mavhuzi. Saka kana mwana achema ndipo unogera mavhuzi emuroora here? Ndakatoti ipapa pandadai ndinogadzirisa mwana zvakanaka ndisingazivi kuti ndatadza. Ko varoora kuna vamwe varoora vese wada kumbotenga ndoponi? Ko vamwe varoora vese kuburikidza nevakafa waukambotorawo mavhuzi ake ndeupi? Hapana. Ai ai. Iwe wambori wati wanangu ndatenga kayo. Iwe wambotaura kare kayo kuti vamwe ukavatibvisa futi mavhuzi. Okay, tingangoreva zvinhu pasipo iwe tiuze kuti aratani nakani yacho yako muroora. Right, zvakanaka tingataure zvimwe zvinhu zviita sezvisipo. Iwe muroora tiudze kuti amai ava Chani chikachitika basi. Nhau yemavhuzi ako apa. Chakaitika. Panhau yemavhuzi ako. Chakaitika ndechekuti ndakanga ndakagara nawo mukitchen ndokubva vanditi muroora eh, ndoda bvudzi rako reukuku saka bvudzi iroro ndoda kugadzira mwana naro saka inini ndakavapa bvudzi riya riya Waritosa sei? Waribvisa sei bvudzi rako kuti wape? Vakauya neresi vakagara pasaidi ndobva vanditi tora undipe ndobva ndatorawo ndobva ndavapa. Ndobva sei? Saka ndavapa kudaro ndakabva ndazoita 3 days ndokubva ndangoti ndakaita semunhu apepuka kuti ah inini mama vakatora bvudzi rangu kaini vakarishandisei chavasina kuzondiratidza kana kundiudza saka inini ndakabva ndati ah ini regedzai ndinovabvunza kuti mama ndoda bvudzi rangu hamunozondiudza charakashanda kai maizotora bvudzi rangu sei mwana wamaiti muda kugadzira uyu ini handina rudzi nemwana uyu saka inini ndinokonektana naye papi pabvudzi mwana wangu chero ari mwana wangu wandakazvara saka ndavabvunza kudaro vakabva vanditi ah inini bvudzi rako ndikati ehe ingowane makanditi ndigere bvudzi ndopavakabva vanditi ah manje inini haundiziye muroora uchandiona hangu kuti ndinani saka pandakada ndobva ndati nai mama ndakanganisa here zvandataura handiregererewo kana ndadi ndakanganisa akati a inini haundiziye ndobva nditongonyara saka kubva gore iro randatorwa bvudzi ndakabva ndatanga kufambwa miri wangu nezvinhu zvinofamba zvaifamba zvoti zvinofamba pese hapana pazingafambi nemusoro nemumusoro zvimwe zvoyo zvinotoita nge zvaita nge zvamara saka kubva ipapo ndo pakatangira urwere ipapo uchikwira kuzosvikira ndazotanga kurohwa nezvinhu udafamba kuona kuona wakafamba kupi nekupi ai ndafamba kwakawanda sekuru kwakasiyana siyana pandakatotanga 2017 ndarohwa nezvinhu ndakatodzoka futi kumusha kwavo vamwene vangu ndatosvika futi mumusha mavo tikamboenda kwatakaenda tikangotsanangurwa zvimwe chete kuti zvinhu izvi zviri kubva mumusha mawakaroorwa vamwe vakatsanangurwa vakati wakagadzirwa uchiri munyowani uchangosvika kwakawanda tasvika pakasiyana siyana kuzosvikawo kwatakaita pano takati tiri kusouth africa uko takaenda pane umwe muprofita ndobva adaidza baba vangu ini ndobva vagara pandiri ndokubva vanditi inini ndiuye kwasekuru tasvu ndokwavakatungamira kuti ndiuye ndosaka makaona ndakazosvika pano nemurume wangu Udauzwanani? Muprofita ndiye akadaro. Profita akadeedza baba vangu akafa. Oh, okay. Ndobva vabuda pandiri. Alright. Vakati ngavaende ikoko kwavanga vachifunga kuenda ndokwandaona kune zambuko ravo. Alright. Ndokusvika kwatakaita pano. Ko pawakagerwa bvudzi chiyani chawadadyisiwa? Wakagerwa bvudzi chii chawakadyiswa? Musi iwoyo hapana asi ndingati chakatotanga tanga kushaika ndisati ndagerwa bvudzi e, ndakashatanga kushaya mapenda kumba abva murume wangu atozivisana teteta muroro wenyu ashaya zvipfeko zvake fo mumba asi hapana arespondi yakauya yekuti toita sei nazvo ndobva tangonyararawo saka takazoti tatogara makore pandakazo pandikuita 2017 pandakazouya ndichirwara ndakazoti inini ndasvika makanga muri muna february ndasvika nemurume wangu takabikirwa sadza saka tabikirwa sadza riya riya manheru inini pandakadya sadza iri kai raivava saka raivava zvokuti raisvura muromo ndakabva ndatadza kuti ndinatse kuti dya ndobva ndabata saka ndakanga ndine chimwana changu chisikana chifestival chidiki chaitodyawo ndobva chanditi mama ndaguta ndobva ndatora sadza riya riya Ndatora sadza riya riya pandakadya kudai ndakanzwa remwana rakadii rakanaka kuti ndibvunze kuti sadza ramandipa zvakandiremera sekuti nguva zhinji chero ukataura china hachina chekuti unowana mhinduro inenge iri nani ndokubva ndangonya gore iroro muna june wacho ndopandakazodzoka ndabatiranwa ndakurohwa nezvinhu saka zvinhu izvozvo zvandakadya ndakabva ndatanga kupiswa mudumbu Munopisa zvekuti munenge muchisimudza chikafu ichiuya kurova uko. Saka kana chichidaro dzimwe nguva ndinenge ndichirwadziwa kubayiwa. Okay, chimboita so. Iwe huku yako wakubikira muroora wakaisa chii? Dai mzukuru huku yako bikira muroora wakaisei? Hapana chatakaisa. Unoona mupwere? Mvura wave murambo unopetwa uri munyoro ukaita kutenderera pano panonzi paatasva. Mm, nharo dzakaipa kana pane zvaunoziva zvaukaita zvinopa kuti sekuru vazokuomesera wozorwadziwa zvakanyanya. Okay, rega timbochita so. Iwe mama wamuroora. Amai vemuroora. Mukuti kudii nachoya chemwana wenyu musikana chidatorewa nasere? Munoti kudii nebvudzi remwana sikana wenyu rakatorwa nhengo yake sikarudzi rakatorwa nasemukurungai venyu? Zvinondirwadza nokuti kunze vatora vhudzi mwana wangu haana upenyu. Iwe udatanga kuziva rini? Wakatanga kuziva rini? Akazondiudza paakagwara akati ndo zvakaitika saka vhudzi iroro ndorikufamba mukati menyama dzangu. Kotsano. Ini ndakazozvinzwa paarwara ndopandanzwawo zvaakutsanangura kuti ndo zvakaitika ndaichiziva. Samu kuti kudii nanyaya bvudzi ra choya bvudzi riya rakawandika harisi rakutora uchipasa munhu rakuora kunzasi uko harichiite izvozvo. Muri kuti kudii nayo nyaya yekubva zvamatanga kuiziva sezvo zvitongoriwo pachena kuti bvudzi remhuri sikarudzi rwemunhu haisi yekuti inongotorwa ichipiwa munhu. Ah, ipapo tibatsirei sekuru nokuti inini zvinotondinetsa kuti ko bvudzi racho vakarishandisei zvichizodii uyo ari kurwara ivo vakatora bvudzi rake kati chimboita so chimbovabvunza kuti marudzii pamwe ndo zvinoitika kurudzi kwavo hameno vachishashe kuda to zvinoitikawo kurudzi rwenyu kuti munotorawo bvudzi ravaroora kuda ndo zviriko mararamiro ekwenyu Inini paupenyu hwangu nevana vangu ndaidaro ndichigadzirwa. Mumwe wakatora ndiani? Mumwe wakatora bvudzi rake ndiani? Ndaishandisa pandaigara makore ese ndaishanda nababa. Ndaiti ndikatora ndotorawo togadzira togadzira vana vedu tongogara zvakanaka. Anotara varoora vakatora ndiani? Varoora vamwe watiwo kugara kwaita nemhuri yako kuigara uchiita. Saka kuvaroora kumwe muroora wakatora bvudzi iroro ndeupi? Muroora ndakatora ndototi ndiye ndina. Handina kuziva kuti kuti zvandaita zvakashata. Sei wakarerukwa kutora bvudzi remuroora iwewe? Wakatanga remusoro. Wakazozvironga sei zvekutora bvudzi remuroora? Unoziva pari kuita nhau yacho ndepekuti ndiani mwana anga ashura kuchema? Saka vaisa vamaroora vana vana vanochema kuti hanzi pandaigara nemhuri yangu ndaitora mhuri yacho ndeipi? Okay, pane uyo asina kubvunza ari kumusuku. Iwe uyo ihama yako kawe? Ndivatete. Wakatorwa here bvudzi iwe? Saka uri kunzwa sei nyaya yemuno mudare kunzi vatete vako vatora bvudzi remuroora apo muroora atora bvudzi ranhasi urwere huri munyama hausi kupera. Saka muchaita sei? Muroora wo makakanganisa. Zvakutobva kuna baba. Vari kupa na baba? Vana baba zvivandira varidzi. Ana ana tezvara ana baba mukuti kudini? Ndimi makatadzirwa. Mwana akatorwa bvudzi. Isu tinongoti mwana ngaapore. Mwana akapora akaita zvakanaka zvinenge zvakareba. Munozvinzwera chishashi? Tiri kuzvinzwa. Tiri kuda Iwe pawakapiwa mushonga uchaya nekurutsa wakabudisa chii? Ndakarutsa zvinhu zvinenge ropa. Zvaivava sei semuriwo wandakadya uye zvinovava zvoti zvinenge zvichidhonza masaidi ese kuti zviri munyama chaimo chaimo asi paunorutsa kudai unochinzwa kuti hazvinhu izvi hazvina kunyatsopera asi ndakatorutsa bhaketi rikasvika mukota kudai 20 lita ndakarutsa kuswerera zvekuti ndakazopedzisira pahuro pangu nepachest patotsemuka nekurutsa asi kurutsa kwacho zvinenge zvisingadi unatsobuda unochitozvibatsira kuti zvibude sa iwe murume wacho unozviti kudii nebvudzi rakatorwa mukadzi wako unoti kudii nebvudzi rakatorwa mukadzi wako ah, inini shungu yangu chaiyo yanga iri kuti zvinhu izvi kaizvi number one zvinhu izvi tisati taenda hedu kana kuti urwere zvinhu zvokuti zvinonetsa mangwana mumusha mudzimai wangu akanzi afa nhasi nhau iyi inonetsa number two nhau iyi ka yanga ichingodongoti vanhu tibudirane pachena vane hama yavo here kana hanzvadzi yavo baba ah, uyo amai vako vane hama yavo ipi kunze kwemwana wehanzvadzi uyo hanzvadzi yavo mukoma wavo munin'ina wavo amai vako ava vana sisi vari kupi haa vari kudande Kudande. asi haa vakuti kure kudande kupi chaiko ne kudande netoti kukarai karai unogona unovatora here masi mwana hanzvadzi anga ari pana pangaifambira nenhau dzese idzi angaifambira mwana wanzvadzi hanzvadzi yamai right saka munhu yedu ari mumubhuke nai tomuda chitatu chitatu ava vari pano hakuna kwari kunosvika chitatu tozoendera mberi pachitatu apa vafanira vasunungura muroora uyo zvinhu zvisafambe munyama tozoenda unotora gona ravo kumba uya naro nai Ati manzwisa zvataurwa nasekuru. Eh, mwana uyo hanzvadzi yavo amai ava ari kudiwa pano chechitatu. Ivo vachagara pano kusvika mwana wehanzvadzi yavo auya pano chitatu. Dare rodzokorora kuitwa kana raitwa dare iri then from there zvigona ravo ravanoshandisa rozonotorwa muroora agone kurapika kuti apore. Ravakaisa bvudzi. Handi mazvinzwisisa. Sekuru inini ndandinewo kuchemwa ndandichichema nekuti inini hangu panyaya yebvudzi ika ndandichikumbirawo kuti kana vachiziva pariri ndinorida bvudzi rangu nekuti ini nyange ndikanzi ndafa ini bvudzi richasara riri mumusha imomo zvakafanana nekuti ndine ndichitorerama ndiri kweko saka inini bvudzi rangu inini ndorida bvudzi rangu vanoziva kwavakaisa kuti tinenge tichikweshana tichibvunzana tichidii munhu anogona kutaura kuti a ini ndakarisa mwena saka kana uri mwena wacho ndonochera bvudzi hariori hariori eh, saka bvudzi rangu unozvinzwa here bvudzi hari pese iwe ya gara uchifunga tiri kubvudzi nai eh. hanzvadzi yangu yacho iyoyo pano tochinjana Nekuti kwandakabvawo ndakabva kare ende handina kutomboziva ndozvandingafambira ndakangoita zvekungofongerwawo kunzi uya izvozvi ah, izvi zviri kwamuri munorangana mega izvi oh, ndikuti izvo ndezvebvudzi makaroya munhu pachena ka kutora bvudzi remunhu kana kwasheka nyaya inofanira kusvika kwamambo andika bvudzi rake harisi kuwanika harisi paground chekutaura here vazukuru Chekutaura kana mubvunzo. Chabuda kana pasina ngatisununguke sirai. Une chekutaura nekubvunza amwene na nemuroora. Ah, handiti mabvuma handiti mhosva yenyu gogo aiwa kuinzwa munenzwa asi ndikuti mabvuma here muroora ndotandira bvudzi rangu risingarudzi eh. asingachakwanisi kana kuedzesera Kuti ndiwane unondinunura. Aa, haiwa gogo. Kununurwa munonunurwa. Ini ndiri kuti maigamuchira here nyaya yenyu? Pamauya pano ndo pazambuko. Muda kununurwa here? Eh, ndineinzwa. Aa, muda kununurwa here? Hongu kana kwete? Ndinoda kununurwa. Oh, ah, ndinotenda. Muroora muda kumusunungura handiti? Tinosunungurana nokuti kana takona kusunungurana Eh. zvinga zvinonaka. Tinongoda kuti zvetiri mumusha mumwe chete Eh. tinosunungurana. Asi paanoreva pekuti hamakatore bvudzi rangu kuitira Zvigayo zvapari. pane saka kuti ndichafunga kuti kuchandowana nguva yako. Aiwa, ikoko hakusi kwenyu zvenyu kwekuti munozonorowana papi. Ndodare rasekuru. Chenyu kuti hongu ndoda kusunungurwa. Asi ndanzwa muchiti muroora ngatisunungurane. Asi ane zvakewo. Kutaura kunoresveka. Aiwa, ah, pamwe munogona kunge muchisangana kamabasa aya muchiziyana. Ah, muri vatorwa meseka kungosikobatana muri two. Eh. Saka panapa ndepekutoti kana pida kutosunungurwa kamubva mamuti iwe uchitaurawo zvako kana wakatora rekwanguwo. Eh, handiti? Kutaura kunokosheka. Alright gogo, handiti? Aiwa, aiwa, ndazvinzwa. Ndadati pamwe muroora wari mugurupu renyu uyu. Tika handiti ka? Aiwa, sekuru vanokubatsirai gogo. Ndoda kutenda sekuru nokundisunungura kwamaita. Mwanakomana hanzvadzi yangu yacho anouya, asi izvezvizvi ndabonzwa safona ndichazokuti ndikukumbira kubasa kuti ndiuye. Mandisunungurawo ndiri munhugadzi. Chabwino. Kana pasina kutaura hande pana. Ah, ndakanganwa tine kutaura kwataida kutaura. Eh, pane eh, mainini vamakambotaura mudare muno kuti vanofanira kuuya panapa, muroora mudiki. Eh, ndoanoroya naye. Eh, saka ndosaka vateka tinoda kusunungurana. Todedza sei? Vanouya iwe iwe aenda uchadedza kuti vauye. Oh, tochitati chacho vange vapa. Ya. Hazvina kuipa. Sununguka henyu. Ona handioni, ndaichiti muchindibetsera nepatsvimbo, handina kwandinoenda. Tsvimbo iyo ndotokuchengeta kuti zvinhu zviya zvisakukuwadze. Ukanosiya tsvimbo unorwa ukafa pano. Asi inorema, unongoisungira pajira pako woipfekera muchiuno. Wogara nayo kana ukaibereka semwana nai. Ndatenda ndei. Sly Media TV, building bridges.